Pane vhidhiyo rinosirisa rutendera pasocial media. Vakomana veNewsday vanotoziva vanofambira nhau vaiva vachiexposa vhidhiyo aiwa ravakarekodha vachirekodha idokta Baba Renyatwa achiexplaina zviitiko zvinosirisa zviri kuitika right now. Baba Renyatwa awa from word of mouth from the person aiwa ari kunyatsokusangana achiita conduct nemapatients. Sanapinda mashoko anoda nyongwa panguva ino zvinokongunza aiwa Baba Renyatwa kuri kutoda immediate action just because each and every day vana vari disabled vari kuzvarwa, people they are dying. Ndoti bosubscribe like utombope like one tipina panapa vachinji radio vanouya vachibroadcast vachiti the healthcare crisis in Zimbabwe is the change radio topic of the month of May. If we don't talk about the story state of our hospitals, nobody else will. Dzogorore ine simba. This is an old video of a children's doctor at Parenyatwa Hospital. She literally cried about the deplorable state of children's wards at Parenyatwa Hospital. Bless her soul and God's. The sad reality is that nothing has changed for the better since that senior doctor spoke. If anything, conditions are worse. Those monies being dished out to influencers by entrepreneurs like Wikino Chivayo should be used to buy medicines like painkillers for our hospitals. Imagine one person receiving a car worth $200,000. What could such money buy for a children's ward? Zimbabwe is not poor, it is just mismanaged. There is too much corruption and misguided priorities. ZANU-PF needs to prioritize our hospitals. Mashoko anobuda toko panapa nawakomana vechinji radio vachiti aiwa, as you can see this doctor aiwa ari kutochema pamusoro pezviri kuitika aiwa kuti child care iko kuBaba Renyatwa panguva ino achiti zvigananda each and every day munonzwa kuti ningi apiwa mota vehicle ye$200,000 pamusoro ne$125,000. But makafunga kuti mari inokwanisa kutengei kana ku ita value yakaita sei muhospitals. Aiwa mahospitals edu antu ine state yakatonaka, but just because these guys vanoprioritize kuita zvinhu aiwa zvisina musoro zvinokonzera right now they must be fired and go. Pinda comment section medu dzimafunguro emu tiri pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like channel, pay like on.